nguva ino yese nemukana uno wadikani. Pauti usiye kushukura Mwari. Apo ndakutora nguva ino ndisiye kuna baba Makandiwa vashumire pakati pedu. Ngati vafarirei muzita rinokosha ramambo Jesu. Haleluya. Ngedzai tifarire baba tiva peo chipo chekuombera vachitora nzvimbo pamwe chete naamai. Nakufarirai baba naamai Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Regai ndigamuchire nokukwazisa vatungamiri vose vana baba nana amai. Vatungamiri vedu vatakapiwa nenguva yakafanira. Ndakukufarirai tikugamuchirei muzita raIshe wedu Jesu. Haleluya. Regedzai ndifare nekutenda uye nekukwazisa vadzimai vangu regai ndivagamuchirewo. Mwari ngavaitirei zvakanakawo panguva ine revival ino. Pamwe chete nehama dzedu dziri kutibatsira nezvinoridzwa nezvinoita kuti mazwi anzwike. Saka toda kuti vafarire vose ava tivagamuchirewo muzita raIshe wedu Jesu. Haleluya. Toda kutenda nokuda kwenguva yerevival yedu yekutanga pano paHebron yandinoda kuti Mwari vadzidzirewo zvakanaka. Chishuwo chemwoyo wangu changa choda kundibata nguva dzamasikati kuti titange necrusade. Saka ndandongenda kucommunicate nababa vakaorganize zvavangada vaorganize but zvafungwa nguva yapera. Hapana changa chichagona kuti chifambe, asi tichaona kana nguva yakati tendera mangwana nechimiriro chezvinhu tinogona kunge tiri panze tichirova vhangeri yokuvhima chaiyo kuti hama dzedu dzizive Mwari. Saka tinogona kuishandura kuti ichiregedza kuve serevival ichiva secrusade. Totanga tawanda then tozodzidza pamwe chete nehama dzedu. Handitika? Saka tichaona mamiriro zvinenge zvaita kana zvikatitendera nemaprocedures ose anodikanwa kana agona kuteedzwa zuva ramangwana tinenge taapanze. Saka toda kuti Mwari vatiitire zvakanaka. Zuva ranhasi zuva rakanaka zvatagona kunge tiri mumba medu mukati matakapfigirana tega tega isu. Tinogona kupanana tega chikafu chevana vemumba. Handiti? Kana taapanze tozorova vhangeri yepanze. Saka zvemumba ndezvemumba. Handiti? Mukana wakadai regedzai tiregedze kuutambisa asi tidzidze shoko raMwari. Vangani vari munhu vanofarira kudzidza shoko? Vangani vauya nemaBhibhles avo mungosumudzawo ndione. Alright, ko auya nenotebook yake pekunyorera. Alright. Toda kutenda. Nhasi tichangotora nguva diki ikazorebawo ndizvozvo. Ndakarebawo handiti? Sinichada kungotora nguva diki tingodzidza zvimwe zvezvinhu zvatagara tichingoziva, asi uchaona kuti Mwari kana vakada havo kuve nechekureva unogona kutongobatsirika bedza. Handiti? Saka ndichadzidzisa imwe yamasubjects asinga nyaso komborera kana ukasachenjera, asinga nakidze kunzwa. Zvikuru sei ndakaona dambudziko rakabata Paul rekuzoguma wakunzi Pauro ndichamuita muranda weevhangeri yangu. Zvaairwisa ndozvaakazoitwa mushumiri wazvo. Saka ini ndakanga ndiri mumwe wevanhu vasingafarire nyaya idzi dzandiri kuzodzidzisa nhasi. Saka ndazodzionawo ndikaona kuti zvinobatsira, ndikati iyi nyaya haidi kumbodhonza nguva refu vanhu vasingazive. Regai vabva vangoiziva tichangotanga tozopfuurira pamberi nedzimwe nyaya. Handiti? Hande kubhuku yaMalakai vabva vatoiziva. Handiti?
Chapter ani zviye 3 verse yani 8 mazvita iyi baba hande ikoko tuone. Malachi chapter 3 verse 8 9 ndofunga ne10 here tinenge tichingonzwa kuti yakuenda kupi. Sikutangira pavhesi ya8. Titarise shoko raMwari kubhuku yamuprofita Maraki chapter 3 pavhesi ya8. Ko munhu ungabira Mwari here? Kunyange zvakadaro munondibira. Asi imi munoti, takakubirai pazvinhu zvipi? Pane zvegumi nezvipiriso zvinotsaurwa. Makatukwa nokutuka, nokuti munondibira, irwo rudzi urwu rwose. Uyai nezvegumi zvose muimba yokuvigira, kuti zvokudya zvivepo mumba mangu. Mundiidze naizvozvo zvino, ndizvo zvinotaura Jehovha wehondo. Muone kana ndikasakuzarurirai mahwindi okudenga, ndikakudururirai mikomborero wamuchashayiwa pokuisa. Ande kusvikare kubhuku yaZakaria. Ngativodzokai mapeji mashoma. Kuna Prophet Zakaria chapter 5. Verse 1 kusvikira verse 4. Tichaverenga pavhesi ya1. Zvino ndakarinzira meso anguzve, ndikatarira ndikaona rugwaro rwakapetwa ruchibhururuka. Akati kwandiri, unooneiko? Ndikapindura ndikati, ndinoona rugwaro rwakapetwa runobhururuka. Kureba kwarwo makubiti ana 20, novupamhi bwarwo makubiti ane 10. Ipapo akati kwandiri, ndiko kutuka kunobudira pamusoro penyika yose, nokuti mumwe nomumwe unoba uchaparadzwa kuno rumwe rutivi sezvazvakanyorwamo, uye mumwe nomumwe unopika uchaparadzwa kuno rumwe rutivi sezvazvakanyorwamo. Ndichabudisa kutuka ikoko, ndizvo zvinotaura Jehovha wehondo. Kupinde mumba mounoba nomumba mounopika nhema nezita rangu. Kuchagara pakati peimba yake, kuchiipedza iyo pamwe chete namatanda ayo namabwe ayo. Mazvita enyu vanzwa richiverengwa iti amen. Alright, ndoda kudzidzisa pamusoro pe chegumi. Chegumi. Now, regai nditange nekutsanangura bhuku yaZakaria yaguma kuverengwa chapter 5. Pane mazwa aripo anotaurwa naZakaria panguva yekuprofita nokuratidzwa zvaiitika zvisingaonekwe nemeso enyama. Anoti, zvino ini ndakarinzira meso angu ndakatarisisa. Pakutarisa kwangu ndokuona kuti pakanga paine scroll kana kuti bhuku, asi chimiro chebhuku iyi rakanga riri peji rimwe chete rakatambanudzwa. Peji iyi yakaonekwa ichibhururuka mudenga, ndokubva yanyorwa kuti yanga yakareba sei, yanga inopamhi hwakadini. Chakanetsa pabhuku iyi ndechichi: kuno rumwe rutivi kwanga kwakanyorwa musoro weshoko unoti vanoba. Ndokubva kwatanga kuchilistwa kutuka kana kuti zvitsvinyo 1, 2, 3, 4 zvichidzika, mene kuti kusvika pachii, kusvika peji yese
yazara. Kuseri kwepeji ndokubva kwanyorwa zvekare musoro weshoko unoti vanopika nhema. Ndokubva kwatanga kunyorwa futi kutuka. Peji iyi chibhururuka, iye ndokubva abvunza Zakaria kuti ko zvinomborevei kwezvi. Zvikanzi naJehovha Mwari, ndichabvisa kutuka kuri mubhuku iyo iri kubhururuka kuende pamusoro pemba yomumwe nemumwe unoba. Ndigobvisa zvekare kutuka kuri mubhuku iyo kune rumwe rutivi rwepeji kuende pamusoro pemba yomumwe nemumwe unopika nhema. Now, kutuka uku kuchaburuka pamusoro pemba yake kugoidya kusvika kutuka uku kwadya mapango namatombo efoundation kusvika imba yatsakatika. Ichidyiwa kwete nezvabva kune vanomuroya, asi zvabva mupeji yanga ichibhururuka. Ngozi yatinayo bedzi varume ndeyokudai. Takaonerwa chinhu chiri kutinetsa mazuva esaya navarume vaifamba mumweya. Peji ndikaitarisisa ini ndikanyatsoiongorora mushi inogona kukunetsa pamba pako kusvikira wadeedza nevanodzura nevanokusha mvura, vachikuudza zvakatumirwa nehama, nyamba uri kunetswa nezvakanyorwa mutsamba. Basa retsamba iyi harina kuonekwa tsamba iyi ichifamba nepasi, yairova rwendo rwayo nemuchadenga, ikapfuura nepamusoro peunoba. Zviri mairi tsamba iyi zvaideukira pamusoro pemba yeunoba. Chisina kuonekwa nemuchinda uyu ndechekuti kutukwa kwacho ndekupi? Kwekuti achashaya chikafu here? Kana akachiwana achashaya zvinonwirwa here? Kana akazviwana achashayawo utano mumba here? Hazvina kuzonoonekwa kuti zvii zvakanga zvakanyorwa, asi zvakazikanwa kuti ndo zvinonzi kutuka. Now, kuti inyatsojeka nyaya iyi nekuti inganonotse kuvhundutsa nemhaka yekuti vazhinji vari muno, ukatarisawo kuti pawakaguma kusecha homwe yemunhu ndirini, unonyatsoona kuti ina handisi mbafaini. Asi achazoverenga kubhuku yaMalakai, pano pane mazwi ari kutaurwa ari kubva mumuromo, hamuzi mumuromo maPita kana mumwe mudhikoni kana mufundisi kana rabhauma kana ani. Ndimwari mbune wavhura muromo wake ndokubva asvitsa chichemo chake kuvanhu. Ini varume ini ndiri kubirwa ini, ndanzwa nokubirwa. Vari kuba vacho ndokubva vaitawo zvivindi zvokubvunza kuti tinokubirai pane zvipi, kutozoti tinokubirai kutouya vakawanda. Ipapo vanhu vachifunga kuti vakawanda vanoba, Mwari ucharivhesa. Tinokubirai pane zvipi? Iye Mwari akati handikunyararire ega ndikuudzei, pane zvegumi nezvipiriso zvinotsaurwa. Vangani vari redi kunyatsonzwa nyaya ndiri kudzidzisa panapa? Good. Kana paera pangopinda zita rekuti munondibira, kureva kuti patoita matsotsa, ende vari kuudzwa yokuba. Bhuku yaMalakai haizi tsamba iri kunyorerwa kubhawa. Vagara vokubhawa havana chavakavimbisa Mwari kuzomupa, but iri kunyorwa yoadhireswa kuchechi pamusoro pakanzi Hebron Assembly.
Ndokune vana vakapinda musungano naMwari yokuzomupa vasisiri kumupa. Zvino kana patomboita mbavha iri kuba zvaMwari, ndopazoita chikonzero chekuti ngavachiteverwa netsamba inobhururuka. Zoreva kuti muchitungwiza muno mune bepa rakaonekwa naZakaria richibhururuka pamusoro pedzimba dzavanhu, richiti rikapfuura nepamusoro pemba yaMakandiwa, rikasvikowana pachidyiwa chegumi, ndopamba pembavha dzinobira Mwari. Zviri mupepa riyeriye zvaibuda zvowira pamusoro pemba. Misheni yezvitsinyo izvi kudya imba yekusvikira pamabwe. Tsamba yoramba ichienda zvayo ichiemta ichiofloda, yopfuura nepamusoro peunopika nhema nezita raJehovha akaita pledge yaasina kuzodzosera. Kutukwa kuri kuna rimwe rutivi kobuda kuenda pamusoro pemba yake. Inini semufundisi ndikabatwa nenyadzi kana nenungo dzokudzidzisa, ndikasakufundisa chokwadi, zvikuru sei ichi, achazokuvara nokunamatira vanhu ndini. Ibaba ndova nengozi manje. Any leader kuchechi ipi neipi zvayo akavanzira vanhu nauye zvegumi nezvipiriso, iye ndiye achapinda pataiti yokunamatira. Nekuti chiri kuuraya vanhu, Mwari unoti vanhu vangu vaparara nokushayiwa zivo. Chapedza vanhu hakuzi kushota kwevanonamatira, kushota kwevanopa zivo. Asi ipapa manje ndopaunoona kuti tine ngozi. Mu-AFM ukada kunzi uri mufundisi asina chinhu, tambira kunhau dzokudzidzisa idzi. Vurai pakati, vurai pakati, vurai pakati. Wakuzviparira kuzonzi hauna chinhu. Asi bata maiki, worasa bhachi uchijamba pulpeti uchidonha uchimuka. Vanonzwa kuti kwakauya vane moto. Otako after otako, 6 maotako, vechakati uyai, vechakati uyai, vanhu vanomva vanzwa kuti ndiye chaiye. Nyamba Mwari chaari kuti chapedza vanhu vangu achizi minamato mizhinji. Vanhu vanaziva. Hallelujah. Usambofa wakabatwa kumeso nokuona mabhaibheri akagukuchirwa rimwe riri muhapwa. Arina ari kuverenga izvozvi. Ini ndiri kuti Mwari ndibatsirei. Ndiri kuda chechi inoziva bhaibheri. Zvekuti chero ukangoparidza kuti rimwe zuva David anoti ndianiko wasara wemba yani yaSauro, munhu anobva atoziva kuti inyaya yakati. Zvinokubatsira kuti semushumiri hauchatanga kudzokera, nekuti une pamwe paunongokota ona kuti wakatariswa. Zvokumanikidza kuzobata futi nyaya yacho isiri yauri kuparidza, nemhaka yekuti hakuna agara achiverenga bhaibheri. Chero usinganzwisise zvariri kutaura, but kungoverenga kunobatsira. Musi wazvinozotsanangurwa unopaona kuti okay, tonyaya iye. Saka uri verenge bedzi nekuti uri kuzvinzwisisa, verenga. Mwari uchakuzarurira, achazokupa nokududzira. Nhau yechegumi nechipiriso, vazhinji vari munomu vanoti aiwa chegumi chimurayiro. Taku New Testament. Ku New Testament chegumi chiriko nezvipiriso zviriko. Chipiriso chakareplacedwa naJesu, chipiriso chezvivi bedzi. Ndiye akave sin offering.
but zvimwe zvipiriso zvese haana kuvharisa, zvakaramba zvichingoitika kwaIsraeri. Now, chegumi hachina kubviswa somurayiro nevaichibvisa about 420 to 430 years before the law. Murayiro usati watombouya wasarirwa ne 420 years kuti uye chegumi chaka chakubviswa nana Abraham vachibvisa kuna na Melchizedeki nana Jakobho vachivimbisa Mwari kuti kana mukandichengeta kwandiri kuenda chakupai chegumi chezvose. Now, ikoko manje kunhayo yechegumi uku ndokwanzi imi chindiedzai. Mamwe mavhesi ese achirambidza kuedza Mwari, but panoita imwe vhesi yamunobvumidzwa kunzi ndidi. Kana mandiedza muone ndikasakundikana nemuedzo iwoyo, zvekukuzarurirai mahwindo okudenga, ndikakudurirai mukomborero yamuchashayiwa pamungaise. Right, iyo pakati pedu panapa pane here vatoshaya pakuisa already. Timboona kuti papa ndikadaro nangoparidza kanyaya iyo vanhu vakakuwara nemakomborero. Vangani vari pano vakutoshaya pakuisa? Havasati vapoka? Kureva kuti ndo inoita kuparidza iyoyi. Totombofamba nayo. Mwari haavimbise zvinhu zvekufadza vanhu. Haasi mupolitician. Manizwa? Ende haasi kuvimbisa kukomborera kuti azowana vanovhotera akawanda. Ari kutaura izvo ari paumwari. Paanoziva kuti hakuna kana chembere kana sekuru inondivenga ikandibvisa. Saka mapromises aari kupa haazokutsvaga chigaro. Ndiye muridzi wacho. Ndiri kuda kukomborera vana vangu ava, but ngavatange vauya une zvegumi. Alright, chinonzi chegumi chii? Ndoziva kuti pakati pedu mune vamwe vari muno vasinganamati. Iwo usavatyire, usakurumbidze kufunga kuti manje vakazonzwa chegumi havachatendeuka. Anotendeutsa ndemweya mutsvene. Manizwa cheche. Nekuti tinotori nevamwe vasingatonamati vanobvisa zvegumi vachikomborerwa. Plus uchazoona painobatira muEdheni, inomubatirawo pakuti naiyewo hasati akomborerwa. Ndiye mumwe wevamwe asina kusumudza ruoko pandatiko vaakufashukirwa nemakomborero sumudzai, iye haana kusumudza. Kureva kuti ndo pari kufirawo nyaya yake papa. Saka rikati patangodini tamuyamura. Tichiyamura iwe, tichiyamura hama yedu. Handiti? Now, Mwari ane paari kuti ndiri kuda kupiwa zvegumi. Zvegumi, chegumi ndo inonzi 10%. Abraham achibva kunokunda wane zvakawanda mombe namakwai nechii, achisangana na Melchizedeki, asina baba, asina amai, asina mavamba, asina magumo. Akatanga kupa mumwe pautu hwavo ndiMelchizedeki. Wakamupa chingwa newaini. Zvinove ndo zvamunoseenzesa imi pamuviri washe, zvichimirira muviri neropa rani raJesu, anonziwa haana baba, haana amai, haana mavambo, haana magumo. Melchizedeki achinzi ndi king of Salem. Salem zvichireva kuti peace kana kuti rugare. Kuna zvakazarurwa Jesu onzwa zvichinzi ndiye mambo wei worugare. Saka Abrahamu wadenhwa nomuviri washe wakabva apinda mucovenant kuti kwakabva muviri washe ndinoendesawo chegumi. Ndiri kuyasanzwiko mushe? Hallelujah. All right. Abraham
wakanga akomborerwa naMwari zvekusvika pakuve nemasoja ake. Akanga hurumende pachezvake ane army. Kwaroti kwaakatevera kuya Roti kwaakanga patapwa aendwa naye, wakatevera nehondo yake Abrahamu. So blessing yacho iri pana Abrahamu, vari kunzi ndo baba vedu aizive kutamba nayo. Tikakutarisa iwe uri kunzi mwana wacho, zvinorambika kuti unoukama naye. Haungaite baba vane hondo vaiita pfuma yekuti vakomana vemombe vaiguma vakurovana kumafuro. Kusvika Abrahamu aparadzana naRoti hama yake nokuda kwepfuma yawandisa. Mwari unokukomborera ukaona uchiri kugara imba imwe chete nalandlord wako, hausati wakomborerwa mushe. Zvinowanda kusvika maparadzaniswa, mumwe nemumwe aziya kwake. Pane pfuma inozomanikidza kugara mese, zvaramba. Now Abrahamu ndokubva wapa chegumi kuna Melkizedeki, kureva kuti wakaverenga pfuma yake kumombe, kumakwai, kuchii, kuzvinhu zvaakatapa ndokubva abvisa icho chichiteni. Now ndoda kuti ndinyaso kupai mufananidzo unobatika. Ndotenda kuti ndakambotaura vazhinji munoziva. Munoziva here kuti Adamu paakaiswa mugarden, chapter 2 yaGenesis verse 15, Bible rinoti Mwari vakaisa Adamu muEdeni kuti arishongedze, asevenze. Chapter 2 Adamu anga asati atadza, akazotadza kuchapter 3. Saka nhau yokushanda haina kuuya bedzi nekuti Adamu wakatadza. Mwari wakagara achida kuti munhu asevenze. Pachapter 2 verse 15 ndo paakaiswa mugarden zvikanzi sevenza, asati atombotadza. Saka yokushanda nokumukira kubasa haina kuzoya nekuda kwechivi. Pfungwa dzaMwari dzaida kuti munhu adini asevenze. But chakazouya nokuda kwekutadza, kudikitira nokurwadziwa pakusevenza. Manizwisisa? Zvakangofanana nenhau yekuzvarwa kwevana. Mwari wakati kuna Eve, I will greatly multiply. I will greatly what? Multiply. Ndichawedzera kurwadziwa kwako pakupona. Muka multiplier 0 times 1 million munobuda nechi. Saka chakakonzera kuti Mwari vamultiply kurwadza kuzowanda kwakambobva pane chimwe chiripo. Zoreva kuti Eve waingorwadziwa pakupona chero dai panga pasina kutadza. But kurwadza kwanga kuri kushoma. Kushoma ndo kuno multiply kakozowanda. Muri kunzwisisa? Alright. Adamu ndokubva aiswa mugarden zvikanzi shanda mukomana. Ari kurishongedza. Chandoda kuti muzive ndechichi. Nyika yose yanga yasikwa yaane miti nezvikova. Asi ndokubva kwazoita chimwe chibande chakanzi garden. Musiyano iwoyo. Kumwe kwese kwakamera miti, but kunoita pamwe panozonzi garden. Zoreva kuti chachiportion paziportion renyika yose. Now Adamu waiswa mugarden umu ndokubva atumwa naMwari zvokutotumwa kunzi I want you to multiply. Ndoda kuti muwande muzadze nyika. Zviri pachena kana muchidzidza shoko raMwari kuti garden chinzvimbo yakatonaka kupfuura kumwe kwese. Handi munoziva mimi?
Endere kanzi garden rege yakungofunga mgigini repi bedzi nekofu. Kune mamwe anonzi magardens ekuti ukanopindako kunenge kuchita sekunopfuna tumvura. Nehwema hwemo ndehwemaruva kunenge kuchingodiridzwa mucherera tukova mokuti ukaendamo kunotandara. Wega unonzwa kuti ndiri kune kamwe kanyika. But una mubvunzo yasonitarisai. Ndodati munzwisise andimati moda kudzidza shoko. Mwari wakuti kuna Adamu chiwandai muzadze nyika kwete garden. All right. Yepano pachamuka nharo manje. Toti ino ndo garden racho ratakanzi nderedu. Iwo ndo waiswa uri Adamu. Mwari utuma kuzadza nyika. Pakuzodzoka mowanda. Zvichakonzera kuti garden richiita dikiri. Mubvunzo wandingabvunze ndewekuti saka achabvuma kubuda mugarden achienda kusango uko ndiani? Ipapo manja. Wambozvarirwa mvura manoti churururu. Kana ndazadza ndavawanza ndiani achabuda mugarden zvamakanaka kupfuura kunze. Chii chaizoitika? Chaifanira kuitika ndechichi. Mwana wese azvarirwa mugarden akajaira environment yemugarden. Pavanenge vachiwanda vachiexpanda, negarden rinofana kunge richiexpandawo. Mumwe nemumwe anenge achibuda aine design yegarden. Kwaenda anonopfudza garden pamberi. Zoreva kuti kuwanda kwaizoita vanhu zvaifanira kuti nyika yose igumera garden. Kana wese abva mugarden aine mentality yokutakura chakanaka chaakaona paakazvarirwa achienda nacho kwaanoenda. Ndiri kuzviwa zvakanaka? But takadzoka toita vamwe vana vanoti chero vakakurira pakanaka sei haana mweya wekuda kushanda. Garden haraizombofanirwa kuita diki. Kuwanda kwevana nairo raifanira kudini? Kuramba richipolishwa richikudzwa, nekuti kagarden kavapiwa kaita kunge muhomba. Vanhu vaenda kunodzidza zvefarming vanorima uri muhomba kana mubhedha wechibage. Ugotonzwa kunzi hwina paine miguru yakadai yabuda pamubhedha, wozonzwa kunzi wakupiwa purazi. Vamufundira pamubhedha vakaona kuti anokodzera kupiwa chi. So garden ravakapiwa ranga riri simple kuti mukapasa ipapapa nyika yose yakufanira kuzofanana nenzvimbo yamunenge makurirai. But tichitarisaone blessing zvainoita, chinonzi ropafadzo ichi hachigone kuonekwa munhu achifamba kungokutarisa kudai. Tikada kuona kuti wakaropafadzwa, tinokutorai muri vatatu, uitomupa muhomba wake, uitomupa muhomba wake, kana kuti mibhedha. Totenga maseeds emiriwo kushopi imwe chete, todyara zuva rimwe chete, todiridza nemvura imwe chete. Asi tongopa zita bedzi kuti uyu ndewamainingi, uyu ndewamainingi, uyu ndewamainingi. Zvikangoera zvaane mazita bedzi, nembeu dzinobva dzatanga kutoziva muridzi wadzo. Unoona nemazuva okumera anobva atanga kutosiyana. Dautsanangura kuti maitikira anoita blessing. Ndikakurumidza ngotumbura kuti pinda muchegumi mwazvinzwisise. Makambona here tikumusha munogona kugowaniswa huku. Asi yemumwe gutadza kana kukandira.
Makambozva zviitika izvozvo? Pindai. Kusvika gadheni rakura, tichabuda kunze zvedu manje. Chii chiri kuitika? Wakamboverenga here nhau yaKaini naAbel? Kaini wauraya Abel, anonzi kudii naMwari? Uchatukwa kwose kwaunoenda, ani nani uchakuwana uchakuuraya. Pane statement yakataurwa naMwari inonzi watukwa, kunyangwe ukarima ivhu haringakupe simba raro. Now, nyika iri kunzi ivhu haringakupe simba. Ziva kuti ndoyambotukwa Adhamu atadza. Adhamu anonzi nenyikawo yatukwa nokuda kwako. Right? Yatukwa kekutanga. But Kaini wofuti wazouraya muningina. Anonzi pose paucharima hapanga kupe simba. Pako pari muzita rako iwe Kaini. Kureva kuti ya double case. Ndi Kaini ari kuenda kunorima panyika yakatukwa, yobva yachiwedzerwa kutukwa nokuda kwake futi. Mukunzwisisa? Right. Saka chinhu chinonzi blessing hatigone kuchiona kusvikira wane pamwe pano paunoisa ruoko. Paunoisa ruoko ndo paunoonera kuti ndo panobuda zviri mauri, nekuti blessing kana yakuflowa inoflowa nemaoko. Saka unofanira kufunda kubata zvinhu chiona kuti panziri kuzvibata chii chiri kuitika. So pazvinhu ndo paunogona kucheuka woverenga bhuku reupenyu hwako pamusoro pechinhu chinonzi ropafadzo. Ndakaropafadzwa here kana kuti ndakatukwa? Right. Chazokonzera kuti mumwe achipiwa muhomba, unoita tumwe tikumbambaira tukamunoshaya kuti itsenza chii. Iri mbeu imwe chete yadyarwa nemumwe, pachibuda mapangu embambaira. Wakambona kuti wewe kune imwe perfume chaiyo yakanzi 24-hour protection kana antiperspirant, inosprayiwa pane mumwe igoita 24 hour idzodzo, pane mumwe 2 hours munenge musisainzwa. Muri zvakanaka? Ndoda kusvika pakubata nhau yanzi naMwari makatukwa nokutuka. Imi rudzi rwose runondibira. Unoziva kuti kune imwe hembe yaunobvunza kuti mai nhingi makayawana kupi hembe yakadai? Wakanoibura mapower cells kana kwamupedzigaso. Iwo gota asikana nditambire ikoko. Kwangu ndekwani? Kwa Mikiri. But vangani vanozombokuemurawo kuti yako yakanaka. Ndoda kuti uregedze kutamba nechinhu chinonzi kutukwa. Nekuti chinonzi blessing chinhu chemweya, nechinonzi curse chinhu futi chemweya. Manizwa? Ndakanidzokera statement iyoyo. Chinhu chinonzi curse, tikati munhu akatukwa tiri kuti kudii?
Tirikuti you are supernaturally empowered to fail. Ukanzwa vanhu vachiti une jambwa wakatukwa, uri kunzi une rimwe simba rinotoita zvekutokuyamura kutokubatsira kukundikana. Kukundikana kwako munhu wenyama chaiye haangambokugona unless achitobatsirwa nemumwe mweya. Zvekuti chero wakakandwa paenvironment inotoda kuti zvinhu zvako zvifambe, zvako wazvidi. Chero tikakuburitsa mhiri kwamakungwa kuno kukanda kuri kuenda vamwe, zvinonoramba bedzi. Supernaturally empowered to fail. Ndafonerwa nemumwe munhu mumfundisi akamboya kumboko, ndokubva akuenda nomubva arongedzerwa grocery na amai, ndobva aenda. Saka afona nhasi zvikanzi adzimai angu achakufonerai agutaura nemi, pane chishamiso chiri kumba, shuga iri kuramba kupera. Ndoita kuti auye mufundisi agutaura ega. Zvikanzi yedu ndikakuudzai kuti yapera nemazuva mangani, but iyi yakaita nyaya nezuro manheru kuti chii chiri kumboitika. Muronzwisisa? Vabereki tinoshanda tikamukira. Kana paine chinhu chinonzi kutukwa, shame. Unobata uno ukablema bosi, ukablema vamwe unosenza navo vakandirongera vari kuzodai. Chinhu chinonzi case unotori mweya, inotori mhepo inofamba nomuridzi wayo. Mwari vati kana mukandipa chegumi ndichadzinga udyi mudzimba dzenyu. Unonzi udyi rekedza kungoona mazimhepo kana zvishiri. Vako chaivo vana vokubereka vanogona kutokuitira udyi ipo pai. Vakakudyira sadza zvaunobata shaya kuti unotanga uchachinja poto kusvika wakuti kuvhundutsira ripere sadza irori. Mumwe anorara panze korisira kutyarima kuradzikwa panze. Unoguma kamwe kamwana wako kaparunda kana kudyira nyama zvaunoti chikapa iye isingapere kutsengeka, koguma kakukotsera kachingotsenga runda iroro. Hallelujah. Now, Mwari achisa Adamu mu Edeni. Ndoda kuti niwanzopa mufananidzo uyo ndakambopa. Ndokumbira vanhu 2 vangade kuya panapa ndivasenze se miti miviri. Ausenza se miti miviri yakanga iri mugarden. Thank you so much. Thank you. We are into one. Right. Ndiani anoda kuitika muti weupenya? Right. Anoda kuitika muti wekuziya chakanaka nechakaipa. Ndimenyo. Awa manyira weupenyu. Bajamofana zende chekuti weupenya auna pawakambenge warambidzwa munhu kudya. Saka muri pataiti nekuda kuita muti weupenyu. Mwari ndokubva vati kuna Adamu, miti yose iyi ungadye kunze kwemuti wokuziya chakanaka nechakaipa. Pari kunzi miti yese iyi ari kunongedzera zvamakaita zvitomboti muri miti iri mugarden. Pari kunzi yese iyi neuyu weupenyu waiverengwawo. Hapana paunoverenga mubhaibheri Adamu paakarambidzwa kudya muti weupenyu.
muti weupenyu aipota achingoudya ndo waimusustaina kuti maari muregedze kuwanikwa chinonzi rufu. Saka ndokubva anzi asi uyu wokuziya chakanaka nechakaipa usadye, nokuti nezuva raunoudya uchafa zviro kwazvo. Now nyoka ndokubva yauya, ndokubva yatanga kutandadzana nana Eve. Nyamba Evewo achisikwa nganzi uri mubatsiri waAdhamu, zvekutandadza Adhamu tsve wakunoswera nenyoka. Asi kana zvanyoka wedu we. Vari kukurukurana paye, murume haana chaari kumbonzwa nechaari kuziva. Ndokubva atobvunzwa, iwe tingangodaro tikapedza nguva kwakutodoka kamwe, ndoda kunzwa nezvenhau yemiti. Mwari akati musadye miti yese. Tikanzi aiwa, akati iwoyo wokuziya chakanaka nechakaipa. Zvikanzi indava. Zvikanzi takanzi nemusi wamunodya munofa. Nobva nyoka yafa zvaida kuseka ikabata mudumbu. Ndozvamakaudzwa. But ndoda kuti muzive chimwe chinhu. Mwari waiziva kuti nemusi wamuchadya muchafanana, muchasvinura mugofanana naye. Kadzanzwe nyaya yakanaka. Sure, temhei muti uyu. Mbautarisa kudai nobva atesta. Kutsenga so. Anzwe nakiro. Nepamupano saka Mwari ndachitivenga kudai. Nakiro yekuita muti uyu. Unzi unoraya munhu iwoyo. Kana temhei mumwe idye wanzwe kana kufa kumbotesta majoints kunzwa kuti mweya wangu hausi kumbopera kana. Muti wakanaka uyu. Sure, asi kana muti wakadiwe wakanaka. Wazviona? Saka wafa. Akati handambofa ini. Zvino zvauriwo udye wega kaipa papa. Iwo ine murume. Ndokubva angotemhawo. Ndobva apa kumurume. Adhamu achiona muti uyu akatouziva kuti ndio uye wakarambidzwa. Haana kudya asingazivi. Akadya achitoziva. Ndosaka Bhaibheri richiti haazi Adhamu wakanyengedzwa asi mukadzi. Adhamu waitoziva. Adhamu ndokubva watambidzwawo. Kutoona mai vatsvukira mukanwa wena. Saka watodya kai? Kanzi ndadya. Zvimbouraya izvi. Testa. Ndokubva atsenga wena mbva atomedza. Pangodaro bedzi. Pakangodyiwa naiye akave neinformation yakabva kuna Mwari. Ndo pakabva papinduka nyaya yese. Asi ndiregedze kubata kumwe kwesoko. Ndoda kuti uone chiitiko chiri pano. Satani achitora Eve kunomunyengetedza. Haana kunomunyengetedza kuti adye muti weupenyu, kana kuti anodya musau kana mugwavha, kana mimwe yemiti mizhinji. Akanomunyengetedza pamuti wokuziya chakanaka nechakaipa waakanga arambidzwa. Muri kunyatsondinzwa? Ini ndo pandinoti but dai Mwari vakanga vati kuna Adhamu, usadye miti yese. Wanzwa? Handidi kukuona uchidya asi udye one.
Ipapo ndikadai ndakasaidhira Adhamu kuti chokwadi regedza aya azodya mufunge. Angatadze kufinwawo 1 kuseni masikati manheru pese paatsengera muti 1 aiwa regai azoguma adya mizhinji akarambidzwa. But Mwari vachiziva kuti munhu anofinwa ndomubva vati chiregedza 1 wacho unofina udye mimwe yese. Satani akuuya haana kuenda naIvhi kumiti akabvumidzwa mizhinji akaendeswa ku1. Ndosaka uchiona chegumi chichinetsa kubvisa nekuti ndo 1 chakanzi usadye pa9. Satani kana unyengetedza ende achikupa mashoko okusachibvisa haakunyengetedze pa9 zvawakanzi idya, anoenda newe ku1 chiduku chikona. Ndo chaanokupa mafacts ese nemavhesi nemapoints kusvika wachidya. Satani achiziva kuti ukangodya bedzi chakanzi naMwari usadye mugadheni uchadzingwa. The next thing could kick out of the blessing. Kana wakikwa kubva mugadheni takunosangana kumipanu nekumishenjere. Vana baba nana amai ndo yamuri kutambwa tsika yake Satani haana zvimwe zvitsva ndo yaachinayo nanhasi. Ichokwadi mari yauri kutambira ishoma, uri kutambira $100 but chegumi i10 $10. Satani haana basa newe kana ukadya 90 yagara Mwari wakakubvumidza ndo miti yese iyo. Asi 10 gara ibasa kwamaita basa. Ndoda kuti ungoona bedzi pfungwa dzaSatani pamusoro pechinonzi chegumi. Nyamba pane zvimwe zvinhu zvisingadyiwe. Unokundwa neshumba chaidzo dzakakandirwa Dhanieri. Dzakamusiya akadaro kuti uyo adyiwa musiyei. Ndobva dzamudzosera bheki kune vakakanda. Tarisaona kuti vangani vakazokandwa panzvimbo yaDhanieri. Shumba dzakaziva kuti ichi hachidyiwe ichi ichegumi. Tikadzosera zvichazoya zvadii? Inga makunguwo chaiwo anakatakudzwa nyama. Varume hakuna shiri inoruta segunguwo. Kuruta igoti kukutya futi, but yotakudzwa nyama yainoruta inomhara pamunhu wainotya. Hakuna mudzonga wenyama usina kusvika kumunhu waMwari parukova. Kureva kuti mhuka dziri kukurumidza kuresponda kuzvinhu zvaMwari kupfuura munhu. Chegumi unoziva here kuti kune rimwe sangano rinogonanga richibvisa 1 billion chegumi rigoconsidwa muprovinsi imomo kuti ndo the best, ndo the most faithful. Zvichida ririro rinotori nevanoba. Nekuti pabhuku ratinopiwa rekuprovinsi rinonyorwa vanhu vezvegumi rakakura so. But pane imwe assembly kunogona kunyoresa mabusinessmen 3 bedzi vopinda mubhiliyoni. Peji yoenda ine 3. Provinsi yorarama nokuda kwaassembly iyoyo. But iriyo ine vakawanda vasina kutendeka nekuti chegumi hachizi mumafigures. Poita rimwe sangano rine vanhu vasina vanongotengesa, uyu anotengesa maswits, uyu maputi, uyu chii.
zvekuti munonyora mugotenderera kuseri kwepeji mugonyora. Uyu anyora auya nechake chabvisa $2, 20 cents, 40 cents. Kusvika maresiti muchingoti mwedzi wega wakatoda mamwe maresiti book, mwedzi wega maresiti book. Wozoona total yacho pamwe 1 million. Sangano iroro mva nakurirwa kwakadaro sekunge risina zvariri kuita but ndorine vakatendeka. Saka kutendeka hakusi mumari zhinji nekuti chegumi tine vanhu vakawanda vari panapa anobvisa chegumi kusalari yake yekubasa asi kubusiness hadi. Nyamba kusalari kana wabvisa chegumi chesalari, Mwari kana akuda kukomborera anoronda kusvikira nepachakabva kukampani yomuridzisiri yako. Yako ichisara yakayanikwa. Saka pacheguma pamufundisi yasati budira pachena kama munenge muri kunyenyeredza. Handisi kunyenyeredza. Chegumi kuverenga. One, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Chechi 10 ndo chanzi na Jehovah ndechani? Ndechangu wochibvisa. Apana kunzi chemari, chanzi chegumi. Chemombe, chembudzi, chamapletsi, chezvipunu, chembatya. Zoreva kuti chero ukarodza mwana chegumi chinodini? Chero mukachata mukapiwa zvipo chegumi chinodini? Chero ukaita mari yokunhonga uchifamba papa mutauni ukabvunza mari ndeyani ikashaya muridzi yako inobviswa chii? Chegumi. Saka chegumi hachina vanonzi vanosenza imbosumudzai maoko. Kune vanonhonga futi varimo. Zvipo zvinosiyana. Mumwe anozarurirwa pachikamu chokunhonga ichi. Kungodai unanhonga mari yangu. Nanhonga mari. All right. Tarisaona contract yacho zvainoita. Kubhuku yaGenesis Mwari ari kutaura naJacob. Jacob ndiye ari kutaura naMwari. Angorota bedzi Mwari. Haana kumbogaderwa kuzitaura. Warota. Achiona chiratidzo chavatumwa vari kukwira nekudzaka. Achimuka nokubva azvitaurira ega kuti Mwari kwandakuenda kwa Labhano. Kana mukandipa zvokudya ndikadya, zvokupfeka ndikapfeka, ndichakupai chegumi. Watopinda mucovenant. Now mazwi iwayo bedzi akakonzera kuti Mwari vachiti Jacob paakaveza zvimiti achikanda mumvura, mombe padzainwa dzaibata zamu. Hadzina kuita nhodzera kuti dzakatarisa vana vari mudumbu wofanana nechimoti. Dzakatoya dzisina. Ona severenga zvakanaka. Dzakati dzichinwa ndokubva dzabata mazamu. Dzichinwa. Kwete dziri kumafuro. Zvese zvakuitwa zvimatrikisesa haasi aJacob, ndeaMwari avimbiswa chegumi. Zoreva kuti paunopinda muchechi, paunoti ndakutendeuka, vamwe vazhinji vari panapa vangati naye mufundisi ko ukapinda chechi isingachibvise. Inoti kune dzimwe dzisina basa nacho. Zvagara dzinongoriko chechi dzisina basa nezvakawanda zvinonzi naMwari ndo zvine basa. Dzinongoriko. Bati mubvunzo wandingangoda kungobvunzawo ndewekuti ko inochibvisa waishayawo here? Nekuti chegumi haizi tsika yechechi. Ndechani?
ndechamwari. Mwari hawanikwe kuchechi. Marizwa? Saka chechi ngaichingwarirwa pazvinhu zvese zvainobvumidza nezvainorambidza. Iregedze kuita the opposite. Chegumi chamwari achidyiwe zvoreva kuti kana paine imwe chechi iri kudya chegumi, kubva kumufundisi wayo kusvika kumwana weSunday school vese vakatukwa. Nometa iAFM, nekuti muAFM medu imomo tinotoona mavafundisi vasingabvise chegumi. Aitirwa chero Christmas kana appreciation chegumi adi. Vese ivavo vakatotukwa. Right now ndichitaura kudai. So pasangano iroro maita munyama kupiwa muzodziwa akazodzerwa zvokutukwa. Saka minamato yese nevhangeri yese iri kubuda pamunhu akadi. Hachina wachinosiya. Nekuti bhuku yaNumbers chapter 18 inotaura pamusoro pechegumi chevaprista chavanobvisa vachipa kumuprista mukuru. Saka handisi kuparidza nhau yevana vesangano panapa, ndutaura nhau yevana vaMwari. Yechifundisi yandinacho ichi, imwe nyaya yechipiri yekutanga kuve mwana muKristu. Ndo pane nyaya. Saka chii chaitika? Paunoti Jesu ndakuda zvekunamata izvi, wagamuchira Bhaibheri kufamba naro uinaro, uri kuti zvese zvirimo muishoko rani? Ndo zvandichadii? Zvoreva kuti wapinda musungano. But here comes the problem. Imbontarisa imese kana paine vakatsikitsira ngomuti imbotarisa avo. Nauri nesotaura zvinhu zvaunonzwisisa. Now, saka taita dambudziko maKristu vari kuita queue kunopinda muofisi maMwari vachinosainira na contract yemablessings vasina kuverenga materms. Manizwisisa? Pane queue kwete kutombotamba enda hakuzi kusvikika. Vasikana manonoka kune vatomukira. Wese atendeuka kukomborerwa anotodini? Anotoda. Usamboona kunyepera kunyarara wese ari pano agere pedyo newe vanoida mari ivo vaivofunge. Kunyarara kutaurisa mari inodikanwa. But pano manje muupenyu hwedu panyika regedza kungoti tsamba yese yawangopiwa wakusaina, fomu rese rawapiwa wakutosaina, tanga waverenga. Pakaita chirungu chausinganzwisise unoti simplify aitsanangura ndinyorei rimwe ramunotsanangura mupatsanure mazwi aya. One word bedzi usasaine handirizive. Nekuti iroro riri pfupiso rinozokubuditsira masofa nemombe kumusha. Manenzwa? Saita bedzi rakusvika pakuti chinyorai neshona mugoya ndosaina. Manenzwa? Saka kana makupinda mucontract yemablessings muchida kupfuma pachimwari kwete pachisatani, kupfuma pachimwari, ndoda kuti mutange maverenga muzive kuti Bhaibheri rinomboti kudii. Hongu rinotaura kuti uchava musoro haungave muswe. Ndichakuropafadza pakubuda nepakupinda. Asi risati radaro, Deuteronomy chapter 28 rinotanga rati kana ukateerera. Haikona kumhanya kwako. Kana ukateerera maropafadzo ese aya achakutevera. Saka condition yekuteverwa, condition yekuzove musoro kwete muswe, condition yekuzoropafadzwa pakubuda nepakupinda kunge wateerera. Kuteerera kwacho nokuteerera zvakanyorwa naMalakai. Pane vakawanda vanondibvunza, mwakandibvunza mubvunzo ifadza andisa pakona. Saka mfundisi, Bhaibheri rinoti chakweretesa isati kakwerete. Handizvo here mfundisi? Kati ndizvo zvichokwadi.
chekweretesa asi isu hatingadi hatingakwereti. Handina kuda kumudzosera kuvhesi chapter iya yakaverenga. Ndobva ndati unoziva here kuti tine nyika mbiri dzatinorarama, spiritual Egypt nespiritual Canaan. Zvikanzi ehe. Ndakati rotori neva mumakristu eche achiri pasi peusungwa hwaFaro hwokumuvakira nokumubikira. Chese chavanoita ndechemuridzi hana chake, tozoita muKenani. But unoziva here kuti vaIsraeri vaakubuda muIjipita vakanzi naMwari endai munokwereta. Mamboverenga Bhaibheri ichikudza izvozvo. Endai munokwereta maEgyptians, mutore sirivha nendarama nechii nezvinokosha. Saka uri kuona here kuti kana tichiri muEgypt kukwereta hakurambidzwe. Problem yako iwe ndeyekuti kuKenani kwacho hausati wako. Uri muIjipita mauri unyatsonzwa kuti uri muranda, but wakuda kurarama netsika dzekuKenani dzekusakwereta. Situation yako ichiri kutoda kuti ukwerete. Saka vhesi ine vayakanyorerwa nekwavanogara kwete kwauchiri. Iwe mwana wamaidini, kwereta. Vakanzi hamungazokwereta. Hauzi murayiro bedzi uri kungoiswa mudhindo kuti munhu ngaafire mumba nenzara. Icondition maropafadzirwa vachaitwa. Vanosvika patime yekuti hapasina need kuti vadini. Saka hakuzi kuforsa scripture. Iwe uchinzwa kuti hauna, but kuwana kuchaforsa kusakwereta. Checha Jesu muri kunyasa ndizwa here. Saka nawe chegumi handisei ndogona kuipedza nhasi here. Ndichangoona kuti ndinaperera papi. Now, ndichakupai Mwari, ndichakupai chegumi pane zvese. Saka wapinda mucontract, chichakuitika? Mwari akatanga kuropafadza Jakobho achitemba kuti ndine chegumi. Kusvika azomuti chisumuka utize nokuti unozotorerwa nokuti pane chegumi changu. Chitiza protection kubasa nditi urwirwe. Ibva hapo paakuda kuitwa misikanzwa unongosudurudzwa, paakuda kubiwa mari unenge uri paleave, uri kuchengetedzwa nokuti Mwari vari kuziva kuti pane chii chavo, pane chegumi chavo. But kana pasina chaMwari pabasa rako, rinongori basa rako nemukadzi wako, Mwari hapo. Saka munochengetedzana mega. Kudzingwa kana kusadzingwa ndezvekwenyu izvo. Asi kana wakuda kuti Mwari apindire mutunhu twako, ngaange aine chikamu pamari yako. Muri kuzvinzwa? Alright. Saka waita sei kupinda mucontract kuita sei? Wapinda mubenki, woti ndauya kuzovhurawo account. Muri kuda account ipi, current here kana savings kana unopiwa maforms, mofila maforms woisa madetails ako, but account yega yega inotori neamount kunzi munovhura nemari yakati. Wobva wavhura unzi musi wakati chiuya account yenyu inenge effective. Wobva unopiwa account number. What's the next thing? Wakuenda chinoita madeposits. Madeposits haitirwe panze, anoitirwa mukati. Madeposits. Hakuna surprise yemubenki yaunozonovhunduka wapa ATM uchingonochomora bedzi usina kumboonekwa mukati. System iyoyi inoapply nekwa Mwari. Tine makristu vakauya nema ATM bedzi kuzonyurura. Havana chavo chakaenda kwa Jesu. Asi kuti vanoda kukomborerwa uya unoda vadini? Vasarenda vamukiu. Toba taziva utateta mabank robbers pano. Hallelujah.
Alright. Kunoita mumwe anoyana zisaga rake. Achitatarika naro zisaga mupinda mbank kana mu-NMB meme. Osvika umbari ti pakaunda. Osi akudubura kudayo. Ufuratira zvake udi. Omva aenda. Chokwadi masiya mari ndo mubanki. Ende ndo kwainosiyiwa. But kasiro anozoti rimwe zuva achoboka umva adzoka kubhengi kuti dzipapapa. Exactly. Unomona wapinda. Wakuchinobvunza ndau yakuzotora mari yangu. Vanobvunza, okay, no problem. Unoona wabata kamouse kawo kake watarisa pakombiyuta. Account number inchi. Wakati ndochi ichocho vanzi account number. Aiwa zvemwana wamai ndataura mari yandakasiya pano. Ndakasiya mari yangu hapana. Zvibaba. Mari makasiya asa account number yani yenyu. Zvine kana kwakambozvinzwa kuti kune chinonzi account number. Nguva diki mazuva anenge akwira makupindurana. Tevere. Unonzwa kuti baba mukaramba muri baba ndakakudedzera mapurisa. Chii chiri kuitika? Wongo mari wakasiya. Asi hauna kunoisiya yamustarani. Nyamba mari dzese dzinorasika kubanki dzine account yadzo. Suspense account. Kwadzinonoiswa haiti kana yarasika unobuda mutarobha kuti mwarara kuti yashaya varidzi. Kunotori ne account isina beneficiary yadzinonohenga dzakarembera dziri imomo. Chicho zoitika manje. Dambudziko ratinaro nderiri. Unoziva here kuti tine vanhu vari kuita zvakanaka, vari kuchengeta ma-street kids, vari kuchengeta nherera, vari kutumira chikafu kune dzimwe chembere dzinoshaya, vari kubvisa mbatya vachiendesa kune dzimwe nyika. But vasina mugove. Fundisa muri kudi. Munozera kuti azvishamise kusikuona Jairus jirasika kudenga. Rekani kutsanangurire zvona yasobatika. Chii chiri kuitika? Munhu wagona kuita twunhu twakanaka madeposits but kwasina kuvhurisa account nechegumi. Ichokwadi wakasiya mari but haugoni kuitresa. Chese chakanaka chaungazoita pakati pemwedzi ngachiregedze kutangira kuvhurwa kweaccount nechegumi. Chegumi ndo chinotanga pese paunowanira mari unovhura account yako nechegumi waane nhamba. Tsitsi dzese dzaungazoita nema-offerings aungazoita ari kudepositwa muaccount yako yawakavhura nechegumi. Saka blessing yako inogona kurondeka nokutreseka nokuda kwechegumi. Saka problem yedu manje takashayanirana naMwari. Hatina kumboverenga kuti paMwari ndepapi, takaverenga pedu bedzi. Pakubuda nepakupinda. Haungakweretesa chedi chikuretesa. Uchava musoro haungave chi haungave muswe. PaMwari paakanyorawo kuti tanga wadai hapana akadi. Nyamba Mwari chakasaka azokupa chegumi, kubvisa chegumi varume vabereke ntererei chine makomborero ekuvhurwa kwemawindo hongu. But imboonawo pfungwa dzangu mabvisira ndinoitawo inini kana ndakubvisa ndinobvisa ndine pfungwa idzi. Mwari hecho chegumi hongu ndoziva kuti kune mavhesi anotaura zvekuvhurwa kwemawindo.
But ndoda kuti muzive kuti chegumi, besides kuzopiwa iwe uchikomborerwa nekuti wachibvisa, watochibvisa nekuti watombopiwa. Nekuti chiri kutobva pane zvawatoonazvo usina chawambenge wapa. Saka atanga ipapa pauziriwe ndimwari. Atombotendeka kukupa iwe usati wadini wamupa. Saka chiri kunzi chegumi ndichabviswa pane zvawatombowana already usina chawabvisa. Saka atanga kutendeka ndiani apa? Kuna akaona kuti ndobvisa chegumi changu asa ndione zviro zviri kushanduka. Chegumi ndiri kubvisa semwari kuti ana zvari kudi. Iyo statement ndeye kusaziva. Orati kana mwari asina zvari kuti chegumi chawakabvisa wakachitora kupi? Zoreva kuti mwari every cent raanokupa ari kutemba chikamu chake. Mwari akaita project kuchechi akaziva kuti pakudiwa PA system vana vangu vakugara pamabenchi. Chicha anoita anounza mari yakawanda kwauri achitemba 10% ichazoenda kuchechi. Saka mwari taakukupira mari akusi kuti manyaya kudanana stereki chaina chomupfungwa mabenchi ake kuchechi. Saka mari yaMwari yaari kuda inolenda pavanhu vanoziva kuti inozokamuka yoenda kubasa rangu. Saka Mwari pamwe paanokupa mari chaakatageta ibasa rake noti iwewe bedzi. Saka pakuzogara pasi nemhuri yako maakudya, muri kudya mabenchi ekupi? So kuti mabenchi achitengwa, next time Mwari vakufanira kuchenjerera kuti mari yebenchi iregedze kuuya kumba kwako. Atanga kubridge contract apa ndiani? Ndiwe. Mwari kana waita sungano naye ndichakupa chegumi chezvese, ndiye akuita makiribidi ake kuti ione chi. Nekutorohwa kwemwana ndiye akasanganisa mwana wenyu nemukomana ari serious. Mwari achitemba kuti kana karohwa kamwanaka pane chikamu chienda kubasa rani. Mwari haana kunge anyanya kuda stereke vana venyu kuti varoorane, but akada kamari kake kekuchechi. Chegumi chine nyaya. Mona munotori nana amai nana baba vakurura mukunamata vakomana nevasikana vasingabvisi. Aik rekani mbokudza ngozi yacho. Vazhinji vari pana panoti akada kumbochidya kuti mwedzi uno yandinokavhira. Hanongorova ipapa pabedzi zvinhu zvanga zvinondipresa. Mwedzi unotevera nomangorova kechi1 onda clear. Okay, kechi1. Nyamba chichi kuitika. Bhaibheri rinoti chaunodyara ndo chaunodi? Right. Renge chirava kuti kudi. Mwari vanditi ipa amuvhangeri Lazaro Bhaibheri iri. Ndoritarisa so. Ndovatarisa vaLazaro, ndotarisa Bhaibheri rangu madirani ndoriita. Bhaibheri rangu madirani ndoriita. Ha! Zvinoenda verenge. Indopfekei. Ndoone imba mangu. No, okay, Mwari vataura but at least God should confirm. Kaimba nonamata futi kumba. Ndononamata ndobvunza Mwari, naye Mwari ishuwa here. Zimanguva Mwari unonyarara hake achiziva kuti wazvinzwa. Vazhinji vakadzokera kumba kunokonfirma havana kuzombodzoka. Nekuti Mwari akanonyarara achiziva kuti ndataura kare. Mwari andichinonzi kukonfirma chiiko ichocho. Tinotaura ka1 tapedza. Kutozosora muchitinga nechirungu chenyu chamakadzidza isina basa. Konfirma. Ndakuti ipachi Bhaibheri. Ndozouya next week. Ndazoconvincwa mushemo chiti ababa ndakanzi naMwari ndikudi ndikupe Bhaibheri iri. Right. Ndavapa Bhaibheri. Bhaibheri inoti chaunodyara ndo chaunodi? Chasara chimanje ndakufanirwa kukohwa Bhaibheri rangu randapa baba.
But usakanganwe kuti Bible chawa jgara ndochaunokohwa. Vazhinji pane chakavanzika chiri papa ukasateerera unochipotsa. Uda uchinzwa? Right? Saka ndadyara Bible. Ndakufanira kukohwa Bible. Asi rakatsindirwa. Nekuti Bible wrote, give and it shall be given unto you, and it pressed down, shaken together, and running over. It shall be given unto you. It chawapa ndo chapiwa, chakatsindirwa, chakafashukira, chirasikira. Mwari so kureva kuti Mwari akatendeka chero kati ndina chokupa. Zvoreva kuti hauna chokudiwa zvoshiwa chokupa, but that nothing, if you give nothing, iyo nothing iyo ndo ichatsindirwa, igofashukira, igorasikira. Saka unoita overflow nothing. Right? Ndausita point yangu zvakanaka. Ndazopa Bible, saka ndakufanira kukohwa Bible rakatsindirwa richifashukira zvakawanda. Anditi? But usakanganwe chimwe chauchakohwa futi. Unokohwa chawakapa nekapiro. Mwari paakatipa Bible ndo paakaona kuti vaRazaro vanga vari munid. Iwo ndokufunga kuzopa next week yacho. Zoreva kuti already wadyara zvako but wrong time. Zokonzera kuti paunenge waamunidiwo iwewe wakuti mbembero ndikurumbidzira, wakukohwa nokunonokawo futi. Ndosaka kazhinji Mwari unokupa but anokupa netime yake kwete yako. Iwe Mwari unopa chegumi unobvisa but it's your own time. Saka Mwari kana akudzosa anodzosa but netime yake. Paunenge uri papiki pekuzvida ndo pasingadi, pasingakupe. Nekuti unopa but kapiro kake ndenge kuzopa time yazvisingadiwe. Saka unodzoserwa time yanokosadi. Chaunodyara nekadyariro. Pane vakawanda vari panapa vanoenda mhiri kwemakungu uchienda maranzi nemapula nemashi but vanobvisa chegumi chemaZim$. Zvoreva kuti ucharamba uri local champion. Unenge uri munhu mukuru but wamuchitungwiza bedzi. It shall be given back unto you. Uka tither nema user. Iwe. Avatamba na Mwari. Makatukwa nokutukwa imirudzi rwese nekuti munondibira. Ndichazonyasa expanda zvakanaka regedza ndichiisa mabreak. But so far pana andizwisisa here zvandiri kutaura. Ndichadzinga udyi. Udyi hunodzingwa pa90, haudzingwe pa100. Kana maane 100 yenyu yamatambira kana yamasenzera, Mwari hauye kuzodzinga udyi pa100. Ndeyenyu iyo. Anodzinga udyi pa90. Saka 10 ndeye kunopa Mwari signal kuti Mwari kuno kune mari yauya. Mwari vachitambira vanoti wakumana Sara muchibhuka ndakumhanyira 90 yasara iregedze kudyiwa neudyi. Saka 10 ichisvika kwa Mwari vari kusumuka kwaivo kuzochingidzira nekuvhariridza 90. Saka Mwari haadzinge udyi pa100, anodzinga pachi. Udyi hwacho haupere zvimwe zvirwere zvinouya kupera kwemwedzi. Ukonzwa munhu achi thank God mwana akarwara zuva rekutambira mari. Fortunately nyamba ndo udyi. Bible harina kumboti muchadzinga kana muchanamatira udyi. Basa rekudzingwa kweudyi nderangu. Chenyu imi kubvisa chegumi mosiyira ini udyi. Tinopedzerana. Urizwa mushe? Udyi hwacho ukada kutsvaga zvakanaka uchaona kuti hwakawandisa. Humwe hwacho haumbori nechekuita nemweya yetsvina. Hama dzako chaidzo dzinongoda udyi.
vekuchechi chaivo. Unonzwa kunzi mai nhingi tiri kuya kuseo group kwenyu. Iyo ndopa wanga warofa. Musi wacho unoona waita mudungu wasvika wazara pamba. Chechi yarohwa yapera hapana anoda kuenda. Chichaitika vakugarira kashuga kako ekako. Musi wamati wotatenga nyama tigodya iri fresh magetsi ndo paanoenda. Kuti mukavedzenge mudye uri mukuyu benzi wamakajairwa. Ndozvinoita udyi izvozvizvi. Udyi hauzokutamba unombozatokapinda mumba ine munhu asingabvisa cheguma neudyi. Kwenyu kumba kana muchisa 2 maspoon eshuga mutii. Kwake munoisa 4. Kuti ipere bedzi. Unonzwa vanhu vakungoti shuga yamazuvano, shuga yamazuvano. Haizi yamazuvano ndeyepano. Pane udyi pana. Varume ukada kunyasove strict, kunyasotresa, nawe chinhu chinonzi kutukwa, uchaona kuti chiri riu. Kune pamwe pamba pakuti ukageza nesipo unoishaya kuti ndiyo jedheri, haipupume inongotsvedza. Pati kumwe uchigeza nayo inenge ichita furo rinenge ichiti bu. Furo. Sefi hamunoti sefi, kune kwaisingapupume. Hembe zamunoti dzinobuda kala, inobuda musaisanganisa, dzine kwadzisingabude. Aikakaka, utamba neudyere. Udya uite. Iwe ndo unokonzera uchere ukasetwa musoro ailaste. Musoro unenge warohwa yakapenge nenge chivhara ziso so. Ndo paunoita pressure wanogara mukombe unoona pasina girazi. Igoya ichimbumurwa nemhepo. Ukonzwa neasikana yenyu munoita seko ndo vatandakagara ini. Bati kusaini nofuma yakanongedzerawo. Imwe udyi. Hallelujah. Hallelujah. Wakambona kuti mweya wokupisa hembe dzinongowanzotsva yakanakisisa. Nyowani uchiti nhasi tonorova kora wagrupu mushi. Varume Mwari kana akutera chegumi chake ukanzwa akati saa udyi. Unotamba iwe. Unotamba iwe. Homwe dzinenge dzakaboka idzi. Mwari vakutora. Ende kana vakutora manje zvezvo zvakutange zvengiri zvemweya wakaipa chaizvo. Unoziva kana uchibhabhatidza munhu akabuda dhimoni. Dhimoni rikazokubatawo. Dhimoni harizogona kuverenga kuti kake chingani kana nyika munhu. 16-17 kusvika matozoya kuzobata. Ukaona udyi hwakuchikudya hauchadya chegumi bedzi chawakadya nezvako. Statement yekupedzisira ndada kukusirayiko zvino ndeyekudayo so. Book ya Leviticus chapter 27. Mwari vanoti chegumi ndechangu and it's holy. Chichene. Mai kana mine $100. Chegumi mari $10.
achizoita chitsvene kana chaakwa Mwari chinoita chitsvene chero muinacho. Ndosaka chichitukisa kana mukachidya. Saka haisi nhau yechoice kuti unoda here kana kuti haudi. Kungove nacho Mwari vanoziva kuti pachinhu chese chamuinacho there is my 10% and chitsvene muinacho. Mugotogara pasi nevana kudya chitsvene nekubhadhara mafizi. Nechitsvene. Kuparidza so hakuna kana wana ari muno mari kumbonzwa nharo izvozvi. Wese munhu anonzwa kuti chokwadi ndopa ndanga ndichirasikira. Mwedzi unoshowa ndochibvisa kudaro bedzi noti tichiri muno. Kafurwa nemhembo bedzi panza. But inose mufundisi kuzvitaura kudaiwo kuti ndizorore kunamatira vanhu vane matambudziko avasingazivi kuti ari kubva kupi. Saka kuzvitaura so kuzvitapudzira basa. Ezvowega wakuziva kuti chokwadi. Manje ni Mwari akanditaurira kuti ukanamatira munhu asingabvise chegumi chomukomborera uri kunditadzira. Ndikati why? Ndopa ndakapiwa scripture iyoyi. Zvikanzi ndakataura kuti ndichavhura mahwindo okudenga. Ndobva ndatanga kutsanangurwa kuti scripture iri kurevei. Ndopa ndakatya. Ndikadzidza kuti saka ane basa rokuvhura mahwindo ndiani? Akambavhara ndiani? Saka wandiri kuti komborerwa uyu. Mwari vakati uri kuita semunhu anoba aine chombo chomunamato. You are an armed robber. Uri kupasa pandakavhara nomunamato wako. Ndakamuvharira dhoo munhu uyu. Nemhaka yekusabvisa chegumi. Saka pauri kuti nesi takachacho ngaakomborerwe. Uri kurwa nedhoo randakavhara ini Mwari akakudedza muushumiri. Saka tichenjerei baba vatungamiri. Kubata munhu takamubata tichimunamatira mwachimba tichimusvipira mate komborerwa tirwa musha. Tichirwa nedhoo rakavharwa naMwari wedu akatidedza. Pakati pedu baba patori nevatungamiri vanotodya chegumi baba. Nevana vavo. Vana vako vari munhu vari kutoziva kuti ichokwadi icho. Dhedhi vanodini? Vanofulla chegumi. But handine kutaura ikai muchaona kuti kana tikatenderana pachechi pano pesapo panotori netime yatichasvika mutungamiri mumwe nemumwe anenge aine yake motikari tichichinjanisa. Aiga ushumiri unosiyana. Handiri vamwe muri kushaya kuti indi mufundisi chinguru akauya hatina kana mbodzwa kana mutsanyo kana munamato zvavo. Mufundisi rudziko iye. Ko zvawanga ugara uchingotsanya ndisati ndauya ndakakuwanawo winei. Kureva kuti pane pauri kupotsa nyaya. Aiwa zvekutsanya here tichatsanya kusvika vamwe wakutiza muchechi uno. Uchaona zvako. Pano vamwe vacho vakasvika mubhara. Takutsvaga Mwari zvedu. Rega titombotaura zvedu izvizvi. Zvodzenge tichiseka zvotanga kuti uchishama zvokuoneka sadza rakazara mudumbu. Mumwe akuseka akatsikidzira. Aiwa kufara zvangu. Asi vangani vari kuti Mwari ngaandibatsira handidi kudya chegumi. Zvoreva kuti vaadministrator rwendo rwuno ina handiparidze chegumi kakawanda. Kana ndataura so ndakutange ndapedza uchaibva. Pese paunonamata kupfugama kuti Mwari ndikomborere unongonzwa chegumi. Mwari unotipa vhangeri akaizodza zvokuti ndinoparidza ka1 but haibude mauri. Ndiri mushumiri akakumbira Mwari kuti pese pandinosumuka ndiregedze kugara pasi ndisina chinosara pamwoyo yavanhu. Saka ndina service inonzi ndeye kungoti zvindibve. Chese chaunofanira kuti uzive handimbozofanira kuvanzira. Mwari ndizvo zvakandibvisira kubulawa izvozvo. Vachichema vachituka
Mwari akati ewo zvakwana. Chienda kune vamwe vakudawo kupfuma. Ndosaka takauya kunoko. Saka kuuya kwandakaita panapa ndakatoloda. Ndakaloda zvokuti ndokukuvadza nemakomborero. Chindudzira ari pedyo newe kuti hanzi unokuvara. Ukazonzwa ndakuparidza futi chegumi. Ndege ndakuitira hama dzedu nekuti vakawanda vari kutendeuka muri kungozviona. Saka tenda ndakuitira vamwe vanenge vachitendeuka nevamwe vanenge vakudzokera havo shure. Asi kune mumwe anonzwa kamwe chete. Ari kundivimbisa kuti mwedzi uno mufundisi ndiri kuuya nechegumi changu, simudza ruoko rwako. Mumwe ambva ati mangwana. Kusumudza ruoko vamwe wenyu for your own information masumudza asi hamusenze. Ndo zvichakonzera kuti Mwari akupe izvozvo. Mumwe ati ndandishandei nekuinhonga kwachauinhongewo futi. Wachabvisa chegumi mwedzi unosimudza maoko enyu. Alright. Mwari ngaakuitirei zvakanaka. Mwari ngaakuchengetedzei. God bless you so much. Ngatipe Jesu chipo chokuombera.